Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda nhasi huru kuredu nemusoro wenyaya unoti hondo huru part 9. The Great Controversy Part 9. Yes, Pastor. Right. Tiri kuenda mberi nekutarisa hondo iri pakati paKristu naSatani. Right. Tichiona marwirwo ainoitwa mufezi imwe neimwe yenhoroondo yenyika inoyi. Saka regai titarise kuna mabasa 20 verse 29 na 30. Acts of the Apostles 20 verse 29. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka, uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevera. Now panapa Paul ari kutiisira pachena amwe marwire anenge achiita Satani, imwe strategy yake. Okay. Ainoti Paul isusu tisisipo kuchasara muchechi muchiuya varume. Okay. Right. Vanenge vachitouya kuchechi asi vanosvikoshanda kuminamisa dzidziso. Chavanenge vachizviitira vanenge vachiita kuti vawane vanhu vanovatevera mudzidziso idzodzo dzakatsauka. But muchidzidzo chakapfuura takaona kuti pakuteera vanhu ava vane dzidziso dzakatsauka muhondo huru yatiri kudzidza Great Controversy unenge watoenda kurutivi rwaSatani. Yes. Now pfungwa iyoyo yakamboudzwa futi Daniel. Okay. Kuna Daniel 7 pavhesi ya 25. Daniel 7 verse 25. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Pataidzidza kuna Daniel takaisirwa pachena kuti munhoroondo yenyika inoyi pakumuka nekuparara kwemadzimambo pane nguva yaizomuka chechi yemaKristu iine simba zvekuti inenge chiero charo inogona kutenge huri humambo pamusoro penyika. Okay. Ndobva taisirwa pachena kuti munguva iyoyo zvakazadzisika munguva yemadark ages chechi chimwe chezvinhu zvayakaita kwaive kuchinja mitemo yaMwari. Right. Saka mukuchinjwa kwemitemo zvaitoitwa nechechi. Ende vanhu vaichinjirwa mitemo ava havasi vanhu vanga vasingauye kuchechi. Vanhu vaiuya kuchechi. Pakunamata kwavo mitemo yaMwari ine gumi ndo pakanobatwa mimwe yacho yatakaona kuti miviri yakachinjwa. Okay.
pari kutsanangurwa namufundisi pane zvimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure, Pauro paari kuti vasisipo kuchauya varume vane dzidziso dzakatsauka. Makore ati fambei ari kunzi napastor eMadark Ages muzvidzidzo zvekumashure zvakaisa pachena kuti chechi yemakristu yaane muzinda kuRome yakapinda pachimiro chiri kutsanangurwa namufundisi chekuita masimba nekuchinja mitemo yaMwari. Ndo mafambiro ari kuita hondo iyi payanga iri kuenda ichiteedza makore. Mama pakuchinjwa kwemutemo mufundisi. Right. Now vanhu vanogona kunetseka kuti zvinhu zvakadai zviri kumboitika muchechi. Andinozviona pane kakunetseka kakadaro kanwe. Now because ini pandaida kubvunza tingoudza vateereri kuti iri hondo iri kutorwiwa naSatani pakudai watenda kusaiti kwaSatani zvinotsigirwa nebhaibheri kana kuti ipfungwa dzedu mufundisi dzekuti of course mitemo yakatochinjwa. Mimwe yatakadzidza ndewechipiri pamutemo ine gumi wekunamata usingashandise zvidhori, Mwari haadi kushandiswa kwezvidhori, newekusabata sabata raMwari izuva rechinomwe revhiki wakachinjwa ukaiswa pamusi wekutanga wevhiki pasvondo. Saka pfungwa yatu yamanga muchitaura mustudio neyamakambotaura muzvidzidzo zvakapfuura maibva mati pahondo iyi kakuchinjwa kemutemo aya kuratidza kuti muhondo iyi munhu anenge atokurutivi rwaSatani. Zvine tsigiro here yebhaibheri kuti kuchinjwa kwemitemo iyi kureva kuti watokurutivi rwaSatani? Alright. Mabvunza zvakanaka munhu waMwari. Verengai zvakazarurwa 13 vhesi ya 2. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 2. That's right. Iri kubatsira here mubvunzo wangu? Sori pamwe ndakuburitsai muchidzidzo. Right. Iri kuenda pamubvunzo Kaston kana wabvunza mubvunzo ka inini ndichikupindura. Aiwa ndikuziva kuti chidzidzo ndechenyuka. Saka ndichitya kuti ndabvunza kana ukabvunza munhu wangu kuti verenga pakati pamwe ari kuiginowa zvawabvunza. Tiri pamubvunzo iwoyo. Alright. Zvakazarurwa 13 vhesi 2. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe netsoka dzacho sedzebere nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Right. Pataidzidza paya tichizanganisa bhuku raDhaniel nerazvakazarurwa. Yes. Takaona kuti chikara chiri kutaurwa panapa ichi chaimiririra utungamiriri hwechechi munguva yeMadark Ages. Ndizvozvo. Right. Saka iri chechi iyi pazonzi yakapuwa masimba neshato. Pane zvinhu zvitatu. Mire. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Kuna zvakazarurwa 12 kunobudisa pachena kuti shato ndiSatani. Ndizvozvo. Saka panapa pari kunzi Satani akapa chechi simba nechigaro chake nemasimba makuru. Andinopabata. Saka kana zvichinzi Satani akapa ushe hwake kuchechi nemasimba ake kuchechi nechigaro chake kuchechi, chiri kubudiswa panapa nebhaibheri ndezvekuti chechi iyoyi yeMadark Ages iyi zvinhu zvayakanga ichiita anditozvona yaive agenda yaSatani. Alright. Kunyangwe maidaidzwa zita raKristu muchiita semunonamatwa Kristu asi zviri kuitwa chaizvo ndiSatani, zvinangwa zvaSatani. Saka in other words pari kunobuda kuti muchimiro chechechi muMadark Ages payachinja mitemo yaMwari nemimwe yatakaona wechipiri newechina yenge iri agenda yaSatani. Saka manje pastor amurovese vateereri vedu nehana here? Sorry ndikati ndinenda akureva imimi. Shoko pakadai haribva ravhundutsa here kuti because tinotori nevateereri vari kutorarama vari muchimiro chakachinjwa nechechi. Yeti tati chechi yange yapiwa agenda naSatani. Anenge ari kutorarama mutenda handiti ari kudedza zita raMwari but mukunamata kwake anogona kutodaro ari kupfugamira zvidhori. Anenge aidedza zita raMwari nemwoyo wakaperera asi achishandisa sabata rakachinjwa nechechi resvondo kwete rezuva rechinomwe revhiki. Saka ndiri kuti aparovese nehane ndepekuti kana kuchinjwa kwakaitwa nechechi yapiwa agenda naSatani ende tine vanhu zvinovateereri vedu atori sensiye vari muchimiro chakadai. Right.
chinhu chinofanira kunzwisisa ndechekuti Caston, tiri muhondo. Right. Vari kurwisana ndiKristu naSatani. Yes, Pastor. Hondo iyi yabva kudenga yakasvotanga kurwiwa pano pasi. Ndizvozvo. Mumazuva ano ekupedzisira yakanzi inenge yakurwirwa muchechi. Right. Kamwe karwiro kacho ndekekuchinjanisa dzidziso. Ndizvozvo ndokufamba nemi. Right. Saka toona manje panapa chechi yobva yachinja dzidziso. Izvo zvinombobatsirei kuchinjwa kwedzidziso? Ndo imwe pfungwa ingada kupindurika. Maybe mungandibatsirei papa. Right, kuti zvinoshandei kuchinjwa kwedzidziso. 2 Peter 3 pavhesi ya16. Bvunzai tindibvunzo yenyu Pastor. Kuti kana pakanzi pachamuka vanhu vanouya muchechi vochinja dzidziso, kudzidzisa zvisiri izvo, kuti vawane vanhu vanovatevera. Saka zvozobhadharei kuna Satani wacho? Alright, asi handizivi maitira muchaita, asi dai kuri kuchikoro vateereri kuti muri kudzidza poita munhu ati akuchinjira syllabus, okupa syllabus yekutodzidza gore rese isiriyo. Zvazviri kureva ndezvekuti panoya examuka unenge waiendera kuchikoro mahara. Ndo zvazvinoreva, handizozive mati ndiverenge panani. 2 Peter 3 verse 16. 2 Peter 3 verse 16. Sezvaanotaura munwadi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi, madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa semamwe magwarawo nevasingazive nevasina simba, kusvikira vaparadzwa. Peter ari kuti mutsamba dzaPaul mune dzimwe ndima dzinonetsa kunzwisisa, sezvinongoitawo dzimwe ndima dzemubhaibheri. Saka ndima idzi ngozi iri pazviri ndeyekuti vanhu vanenge vasina kunyatsomwirira pakudzidza zveshoko vanosvikominamisa matsamba aya, vobatirira pane zvaasiri izvo zvaari kureva. Kubata ikoko kwakashunama kwavatungamiriri. Saka munhu akaminamisirwa dzidziso, iye achienda hake kuchechi kudaro, zvazviri kureva ndezvekuti ari kungozonoparadzwa, ari kunoparara achinamata. Ndongozi amenoti pari kujekera vateereri, chimiro ichi chine kakuvhundutsa kachinako, kuti unenge wachinjisirwa dzidziso, iwe mwoyo wakaperera uri kuita zvekunamata, but urega kucherechedza kuti dzidziso yatiri kupiwa yakamira sei. Bhaibheri riri kungoti uri kuitira mahara, uri kuzongoenda kunoparadzwa. Semuenzaniso waticha wamapa uya achinjira vana syllabus, ovaticha zvisiri izvo, zviri kuuya mubvunzo handizvo zvatichwa kwegore rese. Vana havanga vakaperera vachitoita mahomework nemacorrection, asi panouya bvunzo vanotikitira vese. Hapana anopasa. Pakuminamiswa Pastor, nditenderei ndingopa kanenge kachenjedzo inini kakambondibatsirawo, kachiri kundibatsira kuti Bhaibheri kuisa pachena kuti tsamba dzinenge dzinonyanya kuminamiswa itsamba dzakanyorwa naPauro. Saka inini chenjedzo yandinogona kutokupaiwa vateereri ndeyekuti tomboti uri kuyera dzidziso, Bhaibheri riri kuita kunge riri kuti vachaponeswa ngavachengete mutemo, asi tsamba yaPauro yobva yati Kristu ndiye mugumu wemurayiro. Chenjedzo yandingangokupai, because mese hamusi vanhu kutoti titoti endei kuzvikoro zvebhaibheri musvike pakudai. Chenjedzo iripo ndeyengoti uona kuti tsamba rauri kumira naro kuramba chimwe chinhu harizi rekwaPauro here. Ukaona riri rekwaPauro rohwa nekahana mbichana, handisi kubva ndati zviti uri wrong but rohwa nekahana mbichana kuti bhaibheri rikataura chimwe chinhu, wona tsamba yauri kudhifenda naye kuti urambe uchiita zvauri kuita iri yaPauro, rohwa nehana. Ndo zvatotaura nebhaibheri kunzi tsamba idzodzo ukadzibata zvisiri izvo kana kuti ukadzidzidziswa zvisiri izvo uri kutungamirirwa kunoparara. Munoziva zvakandibatsira papi? Panodzidzwa nyaya yesabata rezuva rechinomwe sezvinotaura bhaibheri, tsamba iyi inonyanya kutaurwa nevatendi ndivaKorosi. Panodzidzwa kuti wedu ngatishingairei kuchengeta mitemo yaMwari, Mwari achitipa simba, tsamba inonyanya kutaurwa ndivaRoma navaGaratia. Saka izvozvo ndakabva ndazoerenga Peter ndikaona kuti but Peter ari kupa warning
kuti tsamba idzi ukasadzibata musheka unoita upenyu hwese uchinamata asi uchitoenda kunoraswa. Ndangoti ndisheche hazvisi kunzi musaverenga matsamba asi vari kunzi ngwarirai kana muchaaverenga, muite muchinamata muchitsvaga kuti anorevei. Exactly. Toda kutenda Mateo 28 pavhesi ya18 kuenda pa20. Mateo 28 verse 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba pasi kudenga nepanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana neroMweya Mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Jesu anosiya arayira panapa kuti paridzirai vanhu vese. Yes. Movadzidzisa kuchengeta zvandakasiya ndarayira. Ndizvozvo. Now iye zvine izvi vanhu vari kudzidziswa zvisina kurayirwa naJesu. Ndongozi iripo. Ivo vari muchechi. Ayo mataurira muri kuita ka. Muri kubva matita kunge muri sure pastor. Alright, continue. Tichaenda mberi zvichienda zvichipengerwa. But mati vanhu vakudzidziswa zvisina kurayirwa naJesu. Ndo zvataurwa naPaul kuna mabasa kuya. Kuti pachapinda varume vane dzidziso dzakapesa. Ndo zvakaitwa nechechi munguva yemadhaki echi. Kuunza zvisina kurayirwa naJesu. Okay. Ndozvona. Bata pana vaRoma 10 tisati tanzwa kambo. Kubva pa18 kuenda pa17. Nokuti ani nani unodana kuzita raShe uchaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwe? Sezvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzevanouya nemashoko omufaro ezvinhu zvakanaka, asi vose havana kuteerera mashoko omufaro. Nokuti Isaya unoti, Ishe ndianiko akatenda zvakaparidzwa? Naizvozvo kutenda kunouya nekunzwa, nekunzwa kunouya neshoko raKristu. Now chiri kubuda pachena panapa ndechekuti vanhu vanenge vatenda muna Jesu vanoponeswa. Right. Zvonzi izvo kuti munhu azotenda anenge atoparidzirwa kana kuti adzidziswa. Yes. Saka munhu akadzidziswa zvisiri izvo anotenda zvisiri izvo. Hanzi panapa vanhu vakanga vatenda muzita raJesu. Yes. Vanoponeswa. Asi kuti munhu azotenda anoda kuparidzirwa. Yes. Saka munhu akaparidzirwa zvisiri izvo, right, anotenda zvisiri izvo. Saka ruponeswa hapana. Right, ndapabata. Ndosaka varume ava vari kuuya muchechi. Vari kuparidza hongu. Asi voparidza zvisiri izvo. Right. Vanhu votenda zvisiri izvo. Right. Vatenda zvisiri izvo hapana ruponeso. Reka timbonzwa kambogoya obvunza zvorudo. Okay, pastor. Ndiri kufunga nekunaka kwenyika, iyo ndichasvika kowira, netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumane ruzuva rovira, tomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba ratenzi ndoda kunamata, ziweze muwani wemweya, nyeredzi yekupenya ingawe yangu, pamusi unotisa kwazvo, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumane ruzuva rovira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona usu wa Jesu,
ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndichawana nyeredzi chiremba mumane zuva rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi ndichawa nenyeredzi chiremba mumane ruzuva rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu hondo huru part 9. Yes, Pastor. Right. Wanga uchida kubvunza zviya? Vanga matsanangura process yekuti munhu akaparidzirwa akatenda anoponeswa. Right. But akaparidzirwa zvisiri izvo hazvimise kutenda, achatenda zvisiri izvo but haaponeswe, anonoraswa. Right. Now ndobva mati saka pahondo huru great controversy Satani chaachinangwa chake ndechekuti akaona kuti ndoway inogona kuita kuti ahwine. Anotendera kuti kuparidzwa kuitwe but kuchiparidzwa zvisiri izvo vanhu votenda zvisiri izvo achingoziva kuti ndeve kurutivi kwake. Right. Now Jesu akasiya ati endai muvadzidzise zvandakakurayirai. Yes, Pastor. Saka Sataniwo anotuma nhume dzake handiti wazviona dzodzidzisa zvisina kurayirwa naJesu. Vanhu vari muchecha ende Satani anenge anyatsoziva kuti iri timu iri tiri kunanga kumwe chete. Okay. Because vachinjirwa dzidziso. Handiti wapabatana. Right. Toda kuverenga kuna Mabasa 4 pavhesi ya12. Mabasa 4 verse 12. Nekuti hakuna kuponeswa kuno mumwe, nekuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pevanhu ratingasunungurwa naro. Now kutaura kweshoko kunoti panhau dzeruponeso hakuna imwe nzira inoponeswa nayo vanhu kunze kwekuenda nemuna Jesu. Okay. Ndosaka uchiona Satani anozviziva izvozvo kuti hakuna zvachose hanzi pasi pedenga. Muri kutoreveso here nemisa pastor kuti ndo zvazvitori izvi? Ndo zvazvitori, shoko harisi kunyepa iri. But saka gadzirisai pfungwa iyi pastor ndeyekuti we live in a world yatinofana kuakomodhetana. Mukundinzwisaka and imimi mune rombo rakanaka kuti zviri kutaura vhesi nekwamakazvarwa nekunyika kwamunogara zviri prominent chitendero chechikristu chaJesu wacho. But hamusi kufanira kuakomodheta kutonzwisa kuti tinogona kuda tine makontinensi kana dzimwe nyika dzekutoti iri zita ravavatende muna Jesu. Muri kuti here imimi vanhu ivavavo Mwari hano imwe way yekuita nayo riri kutorevesa here kuti pasi pedenga kana kuti riri kungoreva according kuChristianity mamwe mareligions aine dzimwe waywo dzinovasvitsa. Right. Tinogona kuti ngatigashirane kuremekedza umwe nemumwe nechitenderi chake. Asi chokwadi chaicho chiri kutaurwa nebhaibheri ndechekuti kunyange wamugashira wamuremekedza munhu iye akananga kunoparara. Because munhu wese asingagashire Jesu hapana ruponeso. Unoziva kuti saida kubvunza ndichiemphasize kudai ndaida kunyatsoona kuti munotenda zvandinotenda here, ndaida kutemera kuti muchadzamba here kupindura vateereri vedu. Ndo zvazviri vateereri, ndo zvikutoreva bhaibheri. Tinogona kuva tine dzimwe pfungwa nedzimwe hurukuro kana mamadhibheti angaitwe mareligions ari panyika pano zozodii kurevesa chokwadi zviri kutaurwa neshoko raMwari.
hakuna rimwe zita pasi pedenga. Kana bhaibheri kuti pasi pedenga riri kureva planet earth, kutoreva kuafrica, kuasia, kuamerica, kuaustralia, kuponeswa kwedu kuri muna Jesu. Yes, pastor. Ivo vanhu ka havaifanira kukundwa negororo. Muri kuti verenga kuna Luka 23 alright, verse 39 na 40. Mumwe wavatadzi wakanga wakaturikwa wakamutuka achiti, hauzi Kristu here? Uzviponese nesuwo. Mumwe akapindura akamurayira achiti, hautye kunyangwe naMwari kani zvauri pakutongwa kumwe naye. Now uri kuona chiri kubuda panapa. Musi waroverwa Jesu akaroverwa ari pakati pemagororo maviri. Anditika. Saka umwe wemachinda yakuti kuna Jesu, iwe zviburutse panapa utiburutse wese. Iye akanga akona sekuti kuroverwa kwavaitwa pamwe chete yatotimu itiri timu one. Saka iye aiziva kuti muchinda ane simba. Saka aiti shamari buruka ka woti burutso nesuwo tiende vanhu ava vazvione kuti vabata pasi ripo. Handiti wazviona. But gororo randiri kureva ini nderimwe racho iro rakatsiura umwe wake. Iwe hautye here kuti munhu wauri kutaura naye ndiMwari? raisareva kuti hautye Mwari ari kudenga nemashoko aya. Raitoreva kuti watinaye pano ndiMwari uyu. Hausi kutya here kuadhiresa Mwari uchidaro? Handiri kuona kureva kuti gororo iri kai raiziva kuti murume wataroverwa naye panapo haasingori weminana chete kana muparidzi chete, asi umwe wemaprofita kana mumwe muparidziwo zvake. ndiMwari uyu, mwanakomana waMwari. Igororo rakadaro. Kunyange musoja anga asingaende kuchechi aivepo. Ati unorangarira mazuva aka akazopedzisira nakati zviro kwazvo aive mwana waMwari. Musoja asingatomboendi kuchechi aenda ikoko nekuda kwebasa. Akazoti uyu anga ari mwana waMwari. Saka woona manje iye zvinezvika kunoita vanhu makunun'unu evanhu vanoti Jesu haazi mwana waMwari. Ndosaka ndati vari kusaidi, sorry pastor, vari kusaidi kwatinoti Christianity here. Vanhu ivavo vanoti haasi mwana waMwari vanenge vari kusaidi kuti havasitori maKristu, vanotomuramba. Vanenge vaitoti hande umwe wemaprofita akangoitawo mukurumbira, vokundwa nembavha. Izvo Satani anenge achiziva kuti ava vakava tavatendera pane chimwe chikoni. Vateereri, maona mafambiro ari kuita nyaya iyi, kuti vanhu vakaparidzirwa votenda muna Jesu vanopona. Ende bhaibheri rabva rati hakuna rimwe zita ratinoponeswa naro kunze kweraJesu. Saka Satani akapamaka ipapo pahondo iyi. Saka chimwe chaanogona kutoita ndechekuti tisati tatomboenda kure, urambe kuti Jesu mwana waMwari. Saka ipapo bedzi pakatongovhiringika, because bhaibheri rabva rati hakuna kuponeswa kune mumwe kunze kwezita iri. Saka Satani ari kubva aita kuti vazhinji tirambe ipapo. Handiti wapaona. But ipapo ndandine mubvunzo pasi. Mubvunzo uti munhu unonyatsobvei ukatenda muna Jesu? Imbondibatsirai pasi. Mubvunzo chandiri kuda because kune kwatinomboitawo basa irori rekudzidza nevanhu muchiparidza. Unongoona kuti ukada kutanga nyaya iyoyo unogona kutonzwa murume wepamba ipapo achiti varimo pinda henyu mumba, inini ndanda kumboenda kugadheni, haadi kumbonzwa zvaJesu. Saka imbondibatsirai muri vechikuru, unonyatsobvei munhu ukatenda muna Jesu? Zvine zvazvinosubtract here paupenyu? Ameno mukunzwa here mubvunzo wako? Ndaunzwa zvinotoita kunge pane kakunorwadza ukaenda kuna Jesu, kana kuti mari yako ichatapudzwa here. Unoona munhu anotry by all means kunzvenga. Unonyatsobvei pasi? Reza kuti chandisekesa chika se wandifungisa pano mumkuona watakambofunda neyainzi Francis. Saka ndakazosangana naye ndamufundisi pandakamboshandira kwaMurewa. Takwira tese bhazi rimwe chete tiri kuenda kumuchinjike. Saka pati nyaya yatakakurukura so muchinjike kwaMurewa. Ndopa akanditi unoziva shamwari, nyaya iyi yauri kutaura iyi ndakaidzidziswa nomumwe munhu akanga auya kubhawa pakomboni paine bhawa, panga paine bhawa. Saka munhu uyu aimboenda kuchechi but anga aregera akakumwadoro. Saka ndiye aitotaura nemuchinda uyu achimudzidzisa nenyaya yechegumi. Ainwa doro ndiye aiudza shamwari yenyu Francis vari pabhawa ipapo, achiudzwa neuyo ari kunwa doro nyaya yechegumi. Nenyaya yechegumi ainzi kudini? Saka iye anozoti hanzi ndakati
ndobva ndanyora mavhesi acho, ndobva ndaenda kumba kuna madhamu, ndobva ndati zvinhu zvataurwa nemuchinda wevavo kunyange akanga achibwadoroka, but hai ndaona sekunge ane point. Uya timbozvitraya tione kuti tinobvei. Pauti unobvei. Saka anoti iye kwanzi takati ngatimbozvitraya, ndobva taita mwedzi wokutanga tabvisa chegumi chedu, andobva ndabvunza madhamu ndikati tabvei. Ipapo maybe ndibvunzire vatereri, ameno vatereri tinogona kurarama masituations akasiyana, but inyaya yekutenda muna Jesu unobvei ukadaro? Ameno kuti muri kudzisei wataura point hombe chaiyo kuti ngatingousiyai uri mubvunzo kwavari kuti unobvei kana ukatenda. Because munoona chandikurera, munhu haungariske zvinhu zviri so important kuti waudzwa formula kunzi pane vanhu vari panyika vese kuponeswa kuri through zita iri, anenge atenda muzita iri achaponeswa. Iwo woriska kusatenda kuzarigamuchira. Maybe pane mamwe conditions asi kubuditswa pachena nebhaibheri ane marwadzo ekuti ukatenda, because unoshandisika area iyo vanhu vanoita kunge kakuinzvenga. Saka ndati ndikubvunzei chikuru kuti unobvei? Chaunobva hapana, tomboti ndezvekunyeba. Unobvei because unongoramba imba yako ina. Ndopauri kutaura ngaka kuri kwekuti zvazoonekwa kunzi kunyepa kuti hakuna nyaya yakadaro. Hazvina zvazvinezvakubvisa. Toenda pamberi. Saka hanzi hakuna rimwe zita. Enda pana Isaiah. Utiverengere chapter 38 verse 18 na 19. Isaiah 38 verse 18 na 19. Nekuti shiora harigone kukuvongai, rufu harugone kukurumbidzai, vanoburukira kugomba havangagone kutarira zvokwadi yenyu. Mupenyu ndiye achakuvongai sezvandinoita nhasi. Baba vachazivisa vana vavo zvokwadi yenyu. Isaiah ari kuti kana munhu afa aburukira kuguva, avigwa zviya, haachagone kuswedera pana Mwari, haagone kurumbidza Mwari. Saka anoti ndichengetei ndiri mupenyu ndokuti ndikunamatei. Kana ndaenda kuguva hamurumbidzwe neguva iri. But apa bhaibheri riri kuti kune zita 1 chete, handiti wazvaona, ndiJesu Kristu. But Satani zvaanoita manje ane kawiro kaanoita kuvanhu. Inini pandakakura kastori ndaichengetwa nambuya. Saka mbuya vangu vaisvikirwa paita zvomudzimu. Chandinorangarira ndechekuti ambuya vaiti kana vaakupira wainzwa vachiombera adhiki moisa kuna mutandwa, mutandwa wopa kuna sanya-sanya, moudzana mese ikoko mutisvitsirewo kuna musikavana. Kakuuchira akakuti aka dhiki wikawo akanga afa, pandi anga apedzisira kufa adhiki na mutandwa akatangira adhiki kufa. Ndofunga anenge ari baba wacho. Right. Sanya anga ari mukuru kuna mutandwa, asi vese vakaita sei? Munovazera vakafa. Ina hatina kutombovaona ini. Saka mbuya vaita sokuti uri kuteera haira kuti dhiki tisvitsirewo kuna mutandwa. Mutandwa wosvitsa kuna sanya-sanya. Moudzana ikoko muchienda mosvika kuna musikavana, kuna Mwari. But vese ava mudungo wevanhu vakafa. Handiti wazvaonaka. But bhaibheri rinodzidzisa wani kuti Mwari nemudungo wevakafa hapana relation, hapana connection. Handiti wazvaonaka. Ibva waverenga 1 Vakorinde 10 verse 20 unzwe kuti chii chinenge chichinyatsoitika. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka chiri kubudiswa panapa naPaul ndechekuti patinenge tichiti munhu asvikirwa ndaadhiki vauya, munhu asvikirwa ndisanya-sanya asvika, haasi dhiki namutandwa vari kuuya, asi kuti mweya yakaipa iri kuuya mumazita evarume ava yotaura nesu sekunge ndimutandwa nadhiki, yeti mutandwa nadhiki vakafa. Havasi kutoziva zvokuti dai vaitomuka vaitoshamiswa kuti tatiri kuno sei. Handiti wazvaona. Saka handidzo nzira dzekuenda nadzo kuna Mwari. Nzira iripo ndiJesu. But Satani anouya manje. Matauriro amaita kapasta mirai ndaise nemamwe mashoko. Mufundisi zvavari kutsanangura zviri kubuda mubhaibheri ndezvekuti
kunyanya kunharaunda kwedu kunoku vanonzwa matauriro nerurimi rwandikutaura namufundisi. Kunharaunda kwedu kunoku tine matauriro ekuti nzira dzakawanda dzekuenda kuna Mwari. Toita imwe nzira yatinoti chivanhu chedu chinotisvitsa futi kuna musikavanhu. Bhaibheri riri kudzidzisa kuti ikoko kupesanisa kwaSatani kwekuti tiri vare tiri munzira iri kungoendesa kurufu. Nzira imwe chete anova Jesu Kristu. Hakuna midzimu ine connection naMwari. Yatinenge tichiti midzimu kana kuti ana sekuru edu akafa, mweya yakaipa. Saka nyaya yekudenga haiite sekunge nhungo dzemba yekunzi iyo nhungo inokwira nekuko, iyo yokwira nekuko, chero dzese dzichisangana pachisuvi. Kune zita rimwe chete. Wagona. Chinonyanya kurwadza Caston. Yes. Ndechekuti kune vanhu vanotouya kuchechi. Right. Asi vanenge vachitokurudzira kuti Mwari nevadzimu vako. Aiwa uko kwakurasika kapasita. Aiwa ndafunga pamaita kuti tiverengeka. Ndafunga kuti muruda kubatsira hama dzedu vasati vauya mukutenda muna Jesu. Kune vari kuita vachiri kuramba vachingoti tinoita zvemidzimu. Kune vari kuita zvemidzimu Caston. Vasinei chechi. Asi unoziva kuti takati tichiviga imwe hama yedu so. Mufundisi anga aripo. Akatoverenga akati imimi madzitateguru ake akaenda kare. Chibatsiranai mumureverere. Momusvitsirawo kuna Mai Maria vataure nemwanakomana wavo. Kuti anga afa ndizvo. Anga afa ka. Zvikanzi mimi madziteteguru ake akatungamira. Mubatsirei murevererei mwana uyu. Motaura na Mai Maria. Svitsanai kumusoro ikoko. Monosvika pana Jesu. Mai Maria vataure nemwanakomana wavo naJesu. Aregerere agashire. Hausi mudungu vakafa vese here because kubvira kuna afaka nemateteguru amutaura kusvika kuna Maria kwacho vese vakafa ka. Handiti wazvaonaka. Saka panenge zvinhu zvinotoitwa muchechi unoziva kuti pari kuitwa zvinhu zvinoshamisa Caston zvaunoti Mwari batsirai. Mufundisi ka. Saka hondo yacho iri mufundisi kuenda kunonamatira hwawa hwebira hwekupira wadzimu kuti bira ritambwe zvakanaka. Aiwa. Musape tuma example tumwe twekuti mungoda kuti point yenyu isvike. Ataure zvinhu zviri real tiri pamhepo. Kune vateereri vari kutoziva zvinhu zvandiri kutaura izvozvo. Vari kutoona zvichiitika kuti mufundisi mutungamiri wakuchechi anotononabata vozosara vachitamba kuti bira rikomborerwa. Iko kuchidza hakuna rimwe zita ratinoenda naro kuna Mwari. Maybe tisatanzwa kambo ndibatsire apa. Pane pandinonzwa vanhu vachitaura kuti vari kumhepo. Vari kumhepo. Right. Ndo language yacho iyoyo. Pane pachinzi Mwari newadzimuka. Vari kunzi vari kumhepo ava. Vanofunga kuti vanhu kana vafa mweya yavo irimo mumhepo umu. Saka kana vakataura nekwairi iri kudhuze naMwari. Vateereri toda kutenda. Rambai muri pachirongwa kune zita rimwe chete. Mwari ngaatipe simba dzimwe tsika dzacho dzatotyokera matiri. Asi saka vhangeri riri kusvika kwatiri. Zita rimwe chete nderaJesu Kristu. Ngatimbonzwa kamba. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again. Coming again. In a little while he's coming back. Jesus Christ will soon return, for the Bible tells us so. Nations will be fighting more and more. They will try to come to terms in a bid to stop the wars. In a little while they'll fight again. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again. Coming again. In a little while he's coming back. Coming back. We have heard of wars and strife all around us day by day. All are signs that point us to the end. We should all truly accept Jesus Christ is coming soon. In a little while he's coming back. Jesus is coming again. He is coming again. He is
ambitious and boastful too, with a form of godliness, but denying power thereof. We are truly witnesses to this. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming back. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu hondo huru part 9. ndizvozvo the great controversy chandabata sofa vateereri muchidzidzo pari kunzi satani anozva tikatenda muna jesu tikatenda dzidziso isiriyo pahondo iyi ahwina tinoenda kunoraswa. Saka tatapedzera pasta bhaibheri richisa pachena kuti zita richaita kuti vanhu vaponeswe nderajesu. Ndobva matsanangura henyu zvimiro zviri kuwanikwa kuti vanhu vanenge vachidaidza rajesu asi vachitenda futi mumidzimu. Hatifambei mberi tiende kumberi. Ande pana Matthew 28 verse ya 20. Matthew 28 verse 20. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai ini. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Jesu anyatsoziva kuti nyaya yekunamata kune ruponeso ine kudzidza shoko mukati. Saka anoti sarai muchivadzidzisa zvese zvandakakurayirai. Toda kumbobata chimwe chezvakarayirwa naJesu semuenzaniso. Tangai futi ndoda kunzwa kuti Jesu procedure seapa anoti muhondo iyi chimwe chinoshanda kudzidza. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Right. Saka Jesu ane zvaakatirayira zvatinofanira kudzidza nekudzidzisana. Right. Saka tati toda kungobata chimwe chezvaakarayira. Okay. Ndakunzwisisa imani. Right. Senzira inotibatsira kuramba takachengeteka pahondo iyi. Right. Tibatirei Matthew 19 kubva pa16 kuenda pa19. Matthew 19 verse 16 to 19. Tarira mumwe munhu akauya kwaari akati, mudzidzisi wakanaka, ndingaita chinhu chakanaka chipi kuti ndive noupenyu husingaperi? Akati kwaari, unondibvunziraiko pamusoro pezvakanaka? Uripo mumwe akanaka, asi kana uchida kupinda paupenyu, chengeta mirayiro. Akati kwaari, ipiko? Jesu akati, usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba wako namai vako, ude wekwako sezvaunozvida iwe. Now, chimwe chezvinhu zvakarayirwa naJesu ndechekuti vanhu vanenge vapinda munyaya dzekunamata, right, vachida kuzonogara naye muupenyu husingaperi, right, vanofanira kuti mukunamata kwavo vachengete mitemo ine gumi. Yes. Nekuti ndo patorwa mitemo yaudzwa kujairi. Ndopayanokorwa. Right. Saka chimwe chinhu chakarayirwa naJesu kuvatendi vanoda kuponeswa vanofanira kuchengeta mitemo ine gumi. Okay. Right. Tiri ipapo pamitemo ine gumi. Ndikushaya kuti maybe ndikukuendera imberi. Pane problem here so far. Problem yacho kana panzi ipo Satani achauyawo nemudzidziso. Nedzidziso. Anditi wazvoona. Tinofanira kuti tinzwisise zvinhu izvi zvitijekere. Zvinotionesa kuti ndemupe munogona kupinda namo Satani. Alright. Anditi wazvoona. Saka patamboona zvakarayirwa naJesu. Inda pana Matthew 22. Tiri panyaya imwe chete iyo yemitemo iyoyo. Pana Matthew 22 verse ya 35 kuenda pa 40. Verse ya 35 kuenda pa 40.
Mumwe wavo mududziri wemurayiro akamubvunza achimuidza akati, mudzidzisi, murayiro mukuru pamirayiro ndoupiko? Akati kwaari, ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wose nemweya wako wose nekufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndeuyu, ida wekwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose nevaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. Now, ndobva pauya umwe achivhunza. Yes. Unoziva kuti pataiwa kuchikoro, maticha vaiti kana vakuti prepare kunonyora bvunzo, vaiti ivo kana uchinyora ukaona kuti pane chakuvhiringa, Yes. pane amwe manyorero ekuti ubude wakapasa, zvekuti unogona kuti Exam ichipera utobuda uchiziva ndapasa. Vanoti unogona kuenda pasection B, pane makweseni aripo, aunotoyadzoziva kuti ndikapindura pati ishi ndine 20 marks, apa ndine 15. Wovaitira zviya zvekuti nguva dzisakwane uchingonyora nezvimwe zvauri kutadza. Mhanya unomaster pane mamarks akawanda pauri kuziva. Paunotoziva kuti ndikaedha zvandanyora ndobuda ndiri kuma 70. Alright. Pane kuti unozonzi time up uchitatarika nezvausiri kuziva. Right. Okay. Saka ndona muchinda akabvunza Jesu apa airatidza kuti munhu anga akafunda. Ndobva ati imimi pakurayira kwenyu munoti vanhu vanofanira kuchengeta mitemo. Okay. Kuti vaponeswe vaende kudenga. Right. Kana vari vatende. Zvino pamitemo yacho munhu anganatsochengeta upi wacho wokuti abvaziva kuti zvedenga kuti handatopasa mapoints ndaanawo. Alright. Waida wekumaster kuti akaudzwa kunzi uyu manje uyikoyo ndo wakanyanya kukosha, ndinobva ndaenda kudenga. Unogona kutadzako imwe asi uyu ndinobva ndaenda kudenga. handitowazvo. Saka Jesu manje akapindura zvakachenjera. Jesu ndobva asamaraiza mitemo ine gumi iri 10 akaisamaraiza ikabuda yamiri. Because akapindura akati hanzi unofanira kuda Mwari nekuti ida muvakidzani. Zvekuti dai anga ari mamwe matauriro taiti Jesu akangomusumudzira mahwendefa 2 emitemo. Because mahwendefa aya akaburuka na Moses aive 2. Saka pamahwendefa aya kana vadzidzi vebhaibheri vanoti rimwe hwendefa rokutanga raive nemirayiro 4 yekutanga pa10 commandments ine chekuita paukama hwemunhu naMwari. 4 iri kutaurwa namufundisi ndo pane wokutanga unoti usava navamwe vaMwari. Wechipiri ndouya unoti usazviitira mufananidzo kana kuzvipfugamira zvidhori. Wechitatu ndo unoti usareve zita raMwari wako pasina. Wechi4 ndo unoti rangarira zuva reSabata urichengete riri dzvene. Iri 4 iri pahwendefa rayo. Right. Mimwe 6 yacho inoteerera kuti kukudza vabereki, usauraya, usaite upombwe, usaba, usapupura nhema kana kuchiva choo kwako. Iri pane rimwe hwendefa. Wow, ukama pakati pemunhu nemunhu. Saka Jesu paakanzi mutemo wakanyanyisa kukosha ndeupi, akangosumudza mahwendefa ari mairi. Ndobva ati hwendefa rekutanga rine 4 riya ida Mwari, riri kureva kuti unoda Mwari. Right. Rimwe rine 6 iri riri kuti ida mumwe wako. Right. Ndobva azopedzisa pavhesi 40 achiti mitemo yese ine 10 yakaunganidzwa pamitemo miviri iyi kuti yakasamaraizwa. Saka kana iwo ukanga wanze kuchikoro maiita comprehension ukanga wanze nyaya yamaverenga iyi tinyorere pfupiso. Right. Hauna unzi chinja nyaya utaure nyaya nyowani, ungonzisa mumavara mashoma. Saka Jesu ari kuti mitemo ine 10 kuitaura nepapfupi kuda Mwari nekuda kwako. Ayo ndazonzwisa kwamuri kuenda vateereri pahondo huru the great controversy iri pakati paSatani naMwari. Padzidziso iri kushonyomorwa ameno kwamuri
hamusati mambozvisangano here kuti kune kwakunzi no mitemo ine 10 yakapera. Jesu paakazouya akatipa mitemo 2 chete, wokuti ida Mwari newokuti ida muvakidzani wako. Dzidziso itoriko yoita kunge zvinonzi paakataura zvinhu zviya aitaura mutemo mutsva. Ndoda kutendai Pastor manyatsokupa jekesa zvakanaka. Chida pana James unzwa achitsinira nyaya imwe cheteyo, James 2 pavhesi ya10 kuenda pa12. James 2 verse 10 to 12. Nokuti munhu unochengeta murayiro wese akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye akati usaite upombwe ndiwo akati usauraye. Zvino kana usingaite upombwe asi uchiuraya, wava mudariki womurayiro. Taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nemurayiro wokusunungura. James ari kuti pama 10 commandments ukatyora 1 watopwanya uendefa. Chawagona hapana. Uendefa racho rapwanyika. Okay. Handiti wazviona manje. Saka ari kuti iye munotoshingaira kuichengeta yese muchikumbira kuna Mwari kuti akubatsirei. Ndio zvakafira Jesu pamuchinjikwa. Ende nyaya iri kutaurwa kuvatendi. Hapana munhu anoenda kudenga achichengeta mutemo asingatende muna Jesu. Hapana munhu anoenda kudenga achitenda muna Jesu asingachengete mitemo. Ndokurayira kwachofambirana chinhu chimwe chete. Mitemo iri kuchengetwa nevatendi. Asi kana vatendi vakuichengeta manje vari kunzi chengetai yese yakakwana. Mawendefa aya anofanira kumentendewa ese asina pamedurwa. But Pastor, vateveri, chidzidzo chiri kutungamirwa namufundisi chakanaka. But sezvandakambotaura mune zvimwe zvidzidzo. Zvidzidzo izvi zviri kuita kunge zvakanonoka Pastor. Amenoti muri kundizera. Because imi munofamba sezvandinoita here muchitaura nevanhu kungointeract. Indiri munhu anotaura nevanhu, ndakasununguka kutaura nevanhu straight. Hazvina basa kuti anogona kuachenda kuchechi kwandinoenda. I am free to talk to everyone. Nyaya yekuchengeta mitemo Pastor mumakereke iri kutoita kunge yakatorambwa kare. Verenga mabasa 20. Manzwere zvandataura. Nyaya iyo inotoita zvakutoita kunge zvauniversal. Kuti hatisisiri pasi pemurayiro. Tsamba iyo yaimbonyatsokurerei. Verenga mabasa 20 verse 29 na 30. Kupindura kunonoka kwatakaita here. Pauri kuti papa mumakereke zviri kuita sekunge nyaya yemitemo iyi kusisina. Verenga mabasa 20. Acts 20 verse 29 na 30. Right. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka. Uye nepakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevera. Handiti uri kuona. Saka zvaitozikamwa kudhara kuti mukuchamuka vanhu mumachechi. Vanenge vatori muchechi. Jesu achitodaidzwa. Handiti wazviona. Ndipo paunozonzwa paya kuna Mateo 7 paya pa 21 Jesu achiti onza ndikuzivei. Vanhu vachitodzinga madhimoni nezita raJesu asi vachidzidzisa kuti mitemo ina basa. Chakakosha kutenda bedzi nekuitirwa minana. Handiti wazviona. Asi Satani anenge achinyatsoziva kuti kana vangoregera mitemo bedzi tiri tese. Hapana kurwenda. Ende vamwe vachadzidzisa kuchengeta 9 chete. Handiti wazviona. Saka varume vainzi vachamuka pahondo iyi. Ende vamwe kana vamuka so vanhu vati mitemo yakaparadzwa naJesu paakafa. Saka apa mhosva ndeyani Pastor? Ndoda kunyatsodzikisa pari kufamba hondo iyi. Takaona yakatanga pana Kristu naSatani. Right. Handitika? Iye zvino muri kutaura kuti varume vachamuka vanodzidzisa, ndofunga mukuedza kura vatungamiri. Vachidaro nezvatakaona nguva yemadhark ages chechi chaiyo ichisvika pakuchinja mitemo yaMwari. Saka pari nhasi ndo chimiro chitoripo Pastor. Handidi kuvanzirai kana muchifamba munyika ndozvitoriko. Pfungwa yakutongogashirika ndeyekuti mutemo hausina basa. Unenge uchinzwa akaroerwa pamuchinjiko but akaroerwa ari Jesu ake. Ndo zvatekeshera. Saka pahondo iyi anonyatsotori nemhosva ndianako muchimiro chatave mugore ranhasi muzuva ranhasi. Unoziva kuti vanhu kana mukanyatsodzidza bhaibheri nemwero waro rati iro matsamba aPaul akasadzidzwa zviri correct
anotungamirira vanhu kunoraswa kuparadzwa. Zvichireva kuti ari kudzidzisa ari Rome, mudzidzi wacho ari Rome. Yes. Vese vari vairi. Ndipo paunonzwa Jesu achiti ko kana bofu rikatungamira rimwe bofu richiti uwire here mugomba mese. Saka azvide kuti ari pamberi ndiye anowira, uyo osara achiti hai ndandingotungamirwa bedza hawira. Saka mhosva yangu ndei munowira mese. Kana muchitozonotswinyana munotswinyana mai bombo kuti wandiwisira muno hameno kana zvichazoitika pakunoparara kuti mwana wacho arwa iko. Mandipindura. Chipindurai vateereri musingaise chirawe. Right. Pamataura nyaya yekuti bofu tungamirari. Sorry, andinoda kushandisa vari kuti bofu. Asiri kuona. Kuti uya kunzira bhururu ndeinoyi. Iye asingaiziye nzira yacho. Uya vakawira vese mugoronga hagonozomira achiti ko inini ndawirirewo ndaachingotungamirwa. Munotozitaura mawira mese. Mune mawira mese. Chitaura ichisiri chirawe kuvateereri because pahondo ikai panogona kudaro pakati pevateereri vedu paina nepfungwa yekuti saka isusu mhosva yedu ndeyei tinenge tichingotungamirirwawo. Imimi wacho ana rwodzi ndimunotipinza chechi nevamwe vatungamiriri vari pasi rese. Saka isu mhosva yacho Mwari anotipirawo mhosva yei. Chitsanangurai zvinyatsojeka. Zviri kudiwa ateereri. Paul Bhaibheri rinototaura kuna Mabasa 17 pavhesi ya11. Itaiwo semaKristu ekuBheria. Muti kana maenda kumachechi tengeiwo mabhaibheri. Ndo textbook yekunamata. Uti kana mutungamiriri murume anotungamirira kuchechi kwenyu kana ndimai kana adzidzisa uinzanise zvaadzidzisa prayerfully Mwari ambokusiya uchirasika. Asi ukanakidzwa neuhosho nengoma bedzi usinganakidzwe nekudzidza bhaibheri zveshuwa unoenda wakasvinura sematemba. Unoziva kuti matemba anobva wakaribva akasvinura ari musaga achinobikwa. Saka vatende hatifanire kuparara takasvinura. Right. Ndaona maamuri panyaya yemutemo ameno pamwe ndakuburitsai muchidzidzo. Pana vaKorinto yekutanga chapter 7 verse 2. Ndoda kuti mundibatsire ipapo. Gadzira nyatsoteererai vhesi racho. Asi nokuda kweupombwe murume mumwe nomumwe ngave nomukadzi wake, nomukadzi mumwe nomumwe ngave nemurume wake. Mirai ndidzokoro. Asi nekuda kweupombwe murume mumwe nemumwe ngave nemukadzi wake, nemukadzi mumwe nemumwe ngave nemurume wake. Urikona zvinotaurwa mirai munzwa mubvunzo wangu. Mirai komenta. Ndaona mataura zvemitemo. Tine chimiro chekuti Bhaibheri riri kuti murume 1 ngaite mukadzi 1. Mukadzi 1 ngaite murume 1. But hazvisi kuraramika pavatendi. Ndondiwari vasingauye kuchechi, vasingadi zvaKristu. Ndondiwari handikutaura vekuchechi takanangana nepamati mitemo inoda kuchengetwa iri yese. Tine chimiro chekuti vakadzi vanenge vaine murume 1. Asi chimiro chatekeshera ndechekuti varume anenge aine vakadzi hobo asi achiita zvekunamata. But vese vari kutaurirwa chinhu chakafanana. Vese vari kuudzwa chinhu 1. Right. Chiri kuitika ndechekuti vamunonzwa vachiti inga David yaive shamwari yaMwari asi aine vakadzi vakawanda. Vanonokopa David paanzi yairirowo. Chakaita kuti David aite shamwari yaMwari harisi barika. Aiwa kutenda kwake nekuti kana atsiurwa aisiya zvaanenge atsiurwa naMwari. Ndozvakamikisa shamwari yaMwari. Saka hauite shamwari yaMwari ndawakopa pakafoirira umwe. Handiti wazviona. Saka ikoko ndokuminamisa dzidziso. Kwekuti munhu anenge aiti inga Solomon naDavid vakaita vakadzi hobo. Asi vhesi chandarirengira zveshuwaka riri kutoti murume 1 mukadzi 1. Mukadzi 1 murume 1. Kureva kuti kana murume achigona kunotora umwe wechi2 zvichitenderwa naMwari, mukadzi ndaanotorawo kaumwe wechi2. Handitaure dzidziso yakadaro muno mustudio munotikanganisira vateereri. But pahondo iyi zvandabata vateereri nguva dzedu dzakwana. Hondo iyi iri serious. Yakatangwa naSatani achirwisana naJesu. But strategy naSatani yezvino ari kumonyorora dzidziso. Sedzidziso yandabvunza mufundisi yekupedzisira. Bhaibheri haridi upombwe. Rinoti murume 1 nemukadzi 1. Zviri kumonyororwa papi? Pari kubva pakotwa David kunzi aive nevakadzi vakawanda. Solomon akaita vakadzi vakawanda. Yeti David paakaita vakadzi vakawanda kwaitova kufoira. Akaitadza anzayo naSolomon vakatokundikana. Handizvo zvakaita kuti vave shamwari dzaMwari. Pastor onekai vateereri vedu. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Tibatei panhare idzi tirambe tichikurukura 0774
651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteerera. Didwe tenzi uwene mtaneni mununuri uya weya wangu unodisa imwi mununuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga mununuri uya andinaba chimboye kurara mununuri uya nditarise dawane upenyu mununuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga mununuri uya nzira yangu inonitamudza mununuri uya ndakatarisira rudo rwenyu mununuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga mununuri uya musarase kuzvishora kwangu mununuri uya mundinzwemo kunamata kwangu mununuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga mununuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze